Zakari. Muno wakwirwa dare muno kuti uve unoya kukudire munhu pachena. Saka iwe kusauya kwako makina pamberi kuchangamira amadziva pane vanhu vapoterwa nomumwe wako zvotoratidza kuti iwewe mhosva yako uri kuiziva. Saka kazhinji kacho kana mhosva ichinge ichitaurwa iwe usipo inonakira mumhamwari nozvikonzero zvokuti mumhamwari zvaachataura iwewe unenge usingazvipindure nokuti unenge warakidza kushora dare achangamira amadziva. Saka taakupinda munyaya yako uchinzwa makina. Nyaya chero kuchipisa mhosva. Uya kudaro ndikupe gukura ndichakuda. Ndizvo. Famba nenyaya yako. Famba ichinzwa nenyaya yenyu. Inini chinangwa chandasiyira murume wangu ndechekuti ndane 3 years ndichigara kumba kwedu. Mushure mekunge ndagara naye kweku 1 year ndauya kuno hana kuti ambonditeera kuti azoya pese panouya kuno pa 3 years anouya usara kushauda vabereki vangu kusara vasina vana kupfeka kuvachoka zvese zvavakapfekera nezi akavabata kola chaipo pamashops apa vanhu vese varimo. Ini wacho anondishungurudza anondirova saka ndaona kuti handingakwanise kuramba tichigara naye. Ndatoda ndikubvunza hangu zvishoma mazwi enyu kutaura kuti murume wenyu ari kushungurudzai ari kuzvinzwa. Saka isi tiri kutaura mazwi okuti takatanga kuedza kubvunza kuna baba venyu. Saka tinzi munhu anouya pamberi nababa vake tinzwa kuti iye maererano nokuti muruda kuchiti mari zvino so handichakwanisa kuti ndigare naye. Chii chaakanga abvisa kuti muende kugara naye. Zvatoda kunzwa kuna baba nokuti imi mwana baba ndivo vanochaja pfuma yemwana wavo. Asi tokutanga ndorandabvunza kuti baba manzwa here mazwi ari kutaura mwana wenyu kuti haachada murume. Imi muri kuvatora sei? Inini zvangu pamusoro echangamiri ini ndototi hanguka zvinotori nani zvake kuti iye sekutsanangura kwake nekuti iye pache zvake mukwasha wangu haambotiona sevanhu. Anotaura mashoko anorwadza anotukira kumafoni mameseji achingonditumira achitaura zvavanoda ine handipinduri. Kuna adzimai vangu chaipo anoshauda zvasandashauda ini mudzimai wangu. Saka ndinozoona kuti hazvina zvazvinobatsira kuti uyu adzokera naye ko kana kanzi vadzokerana mangwana akauya tinomhoresana naye sei iye anenge achitoona sani nematukiro anenge achidziita. Apo ndapanzwa akanga abviseiko pamuri kana kuti mune vanhu name? Ndakaita vaviri, 1 ari pasi 1 ndizvozvo. Akanga abvisei? Kubvisa zvake pfuma anga asina kubvisa. Mari akabvisa 200 arachiGSM phone. Akabvisa sutu yangu inini bachine trouser. Akatengera mai sutu yavo chibhache nesketi nembudzi yangu inini chete badzi ndo zvaakakwanisa kubvisa. Kumbudzi yamai? Haana kubvisa jira zvese zvamai haana chaakabvisa. Makamupa listi here? Hungu takamupa. Imi renyu munaro? Yaririko. Munareko? Aiwa kumbarumba. Famba nezvinhu zvakakwana handiti? Aiwa taipapo tasina kuziva sori itangamiri. Tasina zoti tinokwanisa kunge richidika wangopi kuno. Saka iyo sutu yenyu yaashushira mwana kudaro? Ibhachi netrouser chete, hapana tai, hapana bhutsu, hapana heti. Ndinozotambudzikira mwana? Ndizvozvo. Saka tinototi zvinanhake amusunungure zvakaitoo zvaanoita mupenyu wake. Aita zvakanaka. Saka ndakutora kuguma kuti tenyaya iyoyo. Handizvozvo. Ndizvozvo. Ndaona kuti pane abuse iri kuitika papi? Sachangamire ndinofanira kufukidzira mwana mupi? Handiti danga ndokudirwa pachena taita hambouya azobuda pachena. But uya atobuda pachena achaita sei? Nekuda kwaabuse yangu nditi. Saka tinokuramba takasungirira mwana paari kuabuse. Handinzwisisa?
Ende makambotora matanho api pamusoro pekutukirai vanenge achiita. Isusu tanga tisati titoti iyo wakapera nekufamba kwenguva toidzorowo futi kunoku nekutukira kwaanotiita nepfuma yangu zvese criminal offense zvakare nyaya yekuita sei kutuka. Mandinzwisisa mune right yekutobvumisa kuti okay ochargwa pamusoro pekutuka kwaanoita sei. Mandinzwisisa saka next time chimira mambo achiita zvavari kuita muendese kuti mapurisa. Handiti majera akashama ari kutoda vanhu vakaita saivana mameseji iwa inenge iri evidence. Handizvozvo and andiraiti kuti kutonoapply for protection order. Usatsike pamushamani once watsika kutowaita sei. Mandinzwisisa asi at the same time tototi mwana agona kuita muvhukwana. Handiti asaramba akasungirwa mugumbo rengwe. Handinzwisisa sei tiri kudaro variko akangwara izvi ngodzoti aroorwa nhasi uno ambatoti ate zvavakaudza mukadzi wani. Handinzwisisa saka taabva tagadzira mativi ose panzvimbo protection order. Handiti munge mwezii tiwa kupora ke kwacho kuchatwawo right yomakina usasvika kuwaita waziva chose matambudziro akuita mwana atezvara havana rugare newe, ambuya havana rugare newe, mukadzi wacho akaita kuti uzive kuti ushakwa naatezvara nambuya haana rugare futi nani newe. Saka munhu anoshayisa vamwe rugare hatingarambe tikamuti ramba chedu nemwana wavaridzi. Muchato wako kubudikidza neunhu hwako zvatooneka kuti haudi mukadzi asi ukuvenga zvakare kuti aitewo zvakanaka muupenyu wani wake. Saka muzuva ranhasi 21 May 2023 muchato wako taugura. Iwe kunzvi wasununguka kuita chero zvawada kuti uitewo muupenyu. Kana ukawana anokudawo diwa kazvako wakasununguka tozitangira kuchienda kumupenyu. Handizvozvo baba kana kune mukuru wacho ari kudawo mwana aiwa ane jero rakatombopika kaeperezika rodzai makaita sei makasununguka. Handimandinzwisisa uko ndakuona parwada phone number ikawapiwa. Handiti uya asununguka uya. Handizvozvo vatanise varipo vari kuita ikoko hakuna chekuti umirira. Handizvozvo pakanaka mwanangu. Kubva nhasi hamusisiri mukadzi nechii nemurume. Iwewo uchizouya uchida upfuma yako kugara kwakaita nemwana wani wako. Handitika iyo kana waipedza totuma zvikoni zvonotora notama unoti ane masimba chaizvo.